Maswera sei maZimbabweans, maswera sei kumativi mana ese enyika. Ndinoda kuti nditaure nemi ende ndinoda kuti ndisende maaudios ndichipindura kune zvizhinji zvamunenge muchiuya nazvo kuinbox during the week kubva Monday kusvika Friday. Saturday neSunday ndonguva yandinoita sei yandinokupindurai mese. Ndonguva yandinokandawo zvamunenge muchikomunicata muchida kuti vamwe vari muchano vazvinzwewo kana kuti vazvione. Ndozvikanda every weekend. Ndo pandinenge ndakasungunukawo. Pakati pevhiki mabasa anenge achitimanikidza, pressure yacho inenge yakawandisa. Handizogoni kuti ndiite sei ndikunde. Munoona vana veZimbabwe musi wa31 tese takatonanga mumastreets and tichitopinda muHarare CBD. Takatoenda kuState House kunoti haiwa mambotitungamirira asi zvinenge zvatikwanei. Ende izvi zvinhu zviri kuitwa nemuZimbabwean wese zvake aneta nesituation yemunyika medu memuZimbabwe. Hazvina mhosva kuti uri webato ripi ende hazvina mhosva kuti iwewe unofarira ani kana kuti unovenga ani. But nyaya iripo ndeyekuti zvinobatsirei kuti maZimbabweans I've been magroups akawanda. Unonzwa munhu achibvunza kuti hanzi ndoda kuti ndiende but ndotozoda kunge ndichidai so ndokuda munhu ane zenge akatozonditengera chikafu nokuti ndogona kuzonzwa nzara ndoda kuzodini. Muona comrades, nyika yedu iyi sometimes inotomboda kuti titombobuda tishamisire the power yenhamba, because zvinhu zvamunoita makabatana munobudisa nhamba yakawanda kana muri in unison with one another. But the moment yatinozadza vanhu vari negative mumagroups, that's why inini kana magroups andino administer, I've got over 50 groups that I administer. But handidi munhu ari negative, because pakubara zvinhu zviri negative, pakuita pfungwa dziri negative, pakutanga kuspreada negativity, ndo pakutadza kukunda zvinhu zvatakatarisana nazvo. Kana munhu wazvipira kuti mumba mane nzara, handisisina chekudya, ndakutofanira kuti nditore demo kana kuti nditore museve ndipinde musango ndiende kunovhima kuti ndigone kudzoka ndiine usavi hwekuti ndigone kubika muno mumba. Hazvina kunzi zvauri kutora usavi unotora usavi musango, zvauri kunotsvaga hauchasangani neshumba kana nzou kana chii zvese zvikara zvemusango. Unenge utori prepared kuti unozvitsvaga. Vakawanda vamwe vanogona kuenda kunoredza chaiko, vamwe vachizotorwa nemakarwe, but vanenge vasina kutombotarisira kutorwa nemakarwe. Asi vanenge vatozvipira kuti ndiri kutoda kuti ndichengete mhuri yangu, handina option. Vakawanda vari kushandisa inonzi chii Limpopo kuti vaende kuSouth Africa, upenyu hwemuZimbabwe hwaoma, vachitotorwa nemakarwe vachidyiwa. Vanenge vasina kumbopurana kuti vari kuda kunotorwa nemakarwe, asi vanenge vakatotarisa a future ahead of them. Vakawanda vari kutopfuura nemuna Limpopo mune makarwe momo, asi vari kutoyambuka vachirarama vachitogona kutozofidha mafamilies avo. Why am I saying this? Ndiri kuzama kutaura kuti chinotanga first patiri, it is the zeal and it is the persistent, the commitment, you know, that passion to have a better Zimbabwe first
before anything else, inini patiktok pangu naona pandakaisa video yavageza ndakareceiva anenge mamessages akawanda chaizvo. Ndofunga ndakabloka vanhu vanosvika kuma200 out of the 300 and something messages, almost 400 messages that are positive. I made sure kuti ndadelita ende ndakatoudza vanhu kuti inini ukauya paspace pangu une negative perspective, you don't have, space, hauna, handitombokutarisi and handikuone semunhu ari positive. Upenyu chaiwo vamwe vanhu vanorarama upenyu hunosemesa, not because they are not capable and not because they cannot lead a better life, but because munhu akagara angozviudza kuti is a negative baggage. Saka chese chanangu ndikaisa mari yangu ikapera, ndikaisa kuikabiwa, ndikaisa business rakati ko rikasabudirira, those kind of mentalities ndo anoita kuti vamwe vanhu nanhasi marombe, because havasi kuda kuzvipa that liberty to explore. Saka ndikuzama kutaura kuti Zimbabwe iyi tese tiri kuona zvairi, tese tiri kuona mavavire airi kuita. Hazvina mhosva kuti it might look as though it's rosy out there, but deep down mumwe nemumwe ari pachano panapa can testify kuti nyika nelife yemuzimbabwe haisiriyo yatiri kufanira kunge tichirarama. Tine maresources akawanda muzimbabwe, hatingararame nelife yekukiyakiya. Tiri kuda life yekuti tiri kuda kunge tichirarama in a country yekuti inoaccommodate vakaita maform 4, ndo kavanoita mageneral hands, inoaccommodate vane madegrees, ndivo kavanenge vari pamacompanies, vari pamanagerial position, inoaccommodate maentrepreneurs, handiti ndivo kavanenge vachida kuendawo kunoisa matenda, vanenge vachidawo kunoita participate in those tenders, handiti. But the environment for a better and for a fair ground yema entrepreneurs and business people, the environment is very bad. Saka we demand equal opportunities as Zimbabweans. Saka zvese izvozvo hazviuye nekuti tangoimba, zvinotouya nekuti tatozvipira. Handi mukuzviona. And most of vanhu vandakabloka vanouya vachitaura nonsense pagroup pangu kurwadza kwazvo mayouth. Kuda zvakapfava sehonye mayouth. Vanageza ava vachembera, honai life havasi kuzviitira ba, vakutoitira isusu. But they went to war to liberate our country at a very tender age. The very age yemayouth edu atinawo right now is the same age yakaenda anageza kuhondo. But today tiri kuenjoya the fruits yekuti nyika yakabva kuvarungu, takuzvitonga tega zvizere. Now what we want now is to liberate ourselves from this white like leadership, and tiende kuleadership yevanhu, chakambosumudza vanhu, handitika kuti vaende kuhondo back then kuma1970, ndicho futi chiri kumotivheta vanhu right now kuti enough is enough. We want a better country or equal opportunities. We want a country that deserves resources ari munyika mayo, not to have a situation yekuti we've got all the resources, we've got, I don't know how many minerals we have, but what are we doing with them? Handiti hatingatongwe nezvigananda takatarisa mota dzichikandwa kunga maswitsi in an economy yekuti things are just not working. Handiti hapana chiri kushanda munyika. Ukaenda kuhospital huwane kana panadol zvayo, kana glove, kana anything, is zero. It's as good as vanhu vari kungotambira macivil servant as manesi, but they are not doing anything because they don't have anything chinovaita kuti vashande. Vanoshandei? Hauna syringe,
hauna mvura, hauna magetsi, hauna magloves. Saka unoshandei? Vanhu vari kuzongonobhadhariswa zvimabhuku zviya $15 chibhuku chiri kuita 30 cents. Varume, nyika iyi iri kutoda sacrifice, haisi kutomboda zvekuteerera miri. Unonzwa munhu achiuya kuinbox kwangu kusvikobvunza kuti hanzi do we have ningirikiri backup, tinezenge takadini. All those questions ndedzevanhu vasati vakuda kuti Zimbabwe ichinje. Tiri kufanira kuita exercise our rights, and ngatitorei advantage of the numbers. It is the numbers that speak. Saka iwewe ukatanga kutya, next door wako akatya, village rese matya, the whole town matya, the whole country matya. Saka tinongoramba tichitwa yese izvi. And tese tukuzoona kuti Zimbabwe ife yakachinja neelection until kwaitwa ma-reforms. As long as kusina ma-reforms, there is no solution inosolvwa ne-election. Because election racho muri kuenda ku-election vamwe vakahwina kudhara. Saka then what? This is the time yekuforce the leadership that we have to go for reforms, whether they like it or not. Let's have a country inotongwa nemunhu awina, whether abva kubata ripi hatine nazvisu. Chatinongoda inyika ine mutakunanzva. We don't even give a hoot kuti ndiani ari panyanga, but chatinoda isusu is a better life. Patinonzwa vanhu vachingotaura zvisina basa, chakazoti takazobva kupi, zvikazodini. Munobvuma uchiwa kutwa override nevarakashi nema-2030. Vari kudya vashoma ku-2030. Varakashi vane mota vashoma. Imi mune nhamo ndima kawanda. Honestly, you want to let these ma-2030 and all these varakashi rule over you, and you think kuti namba yemapurisa mangani mapurisa mutaura nezvazvemi. Hakuna munhu anopfuura vanhu 5 million. Nyika ino ine vanhu 16 million. Hakuna munhu anomvera akaridzirwa pfuti zvamuri kufunga izvi. Varume, ngatishingisanei all the corners of the country. Ngatishingisanei sevana vemuZimbabwe. Chari kufanira kuti batanidze isusu is Zimbabwe, nothing more, nothing less.